pamutemo waMwari, all things being equal, kana makutaura inini handifanirwi kuenda kubasa kunoshanda kunongwavha-ngwavha, harisi basa rangu iro. Basa rangu nderekufudza makwai aJehovha, basa rangu nderekuita basa revhangeri ndiri pandiri. Vandinofudza ndivo vanoenda vachinoshanda. Kana vashanda vanozotora chidimbu chavanonza kukereke, zvinozoita kuti ininiwo nemhuri yangu ndiwane chandinowana. Nekuti inini handifani kuenda kubasa semuenzaniso. For example, mufundisi takaenda kumaBible college, taitodzidziswa kuprepare vatagu, kuprepare sermon inoparidzwa musi weSunday. Pamutemo chaiwo takutaura rightful theology. I need 6 full days dzekuprepare a Sunday sermon. Saka fungai kuti ndoshanda kuDelta, ndoshanda kwandoshanda ndoshanda kwa. Come on man, I need to prepare a sermon yemusi weSunday. Ndoda kuprepare a sermon yemusi weFriday ku overspill ku PowerPoint. Handizvozvo. Inini ndiri basa ukoko. Ndiri kunetsana nevanhu vemakombi, ndiri kunetsana nevanhu vecongestion nemarobots. Ndinozopa here vana vaMwari chikafu chaMwari chakafanira. Saka inini basa rangu harisiro kuenda kunoshanda. Saka mutereri wedu muanga achitaura uya basa rezvegumi nderekuti isusu vafundisi tiwanewo cheuviri chekudya. Vana veduwo vaende kuzvikoro sezvinongoendawo vana venyu.